hurumende yemutungamiri wenyika yeZimbabwe Masoda Mnangagwa yanyadzisa apo kuri kwakunzi kunyange nevatauriri vemutungamiri wenyika panguva ino votadza kudhifenda aiwa mutemo wakanga waisiwa wematindi. Zvinatso kuratidza kuti varume ava vanenge vasiri kunyatsokuziva zvavari kuita. Asarapina mashoko obuda nyongwa panguva ino Nick Mangwana achiti siyana ineni doti bo subscribe or like on the bell icon tipina munau muzimu ai mubuda nyika muchinzi Nick Mangwana dodges responsibility in a tindi scandal. The Emmerson Mnangagwa government has once again been plunged into chaos after officials issued contradictory statements over the alleged ban on tinted vehicle windows. Government spokesperson Nick Mangwana, who initially endorsed the supposed ban on Wednesday, abruptly backtracked the following day, washing his hands of the policy. In a dismissive post on X, Mangwana wrote, "Tint this, tint that, tint what? Siana ineni." His reversal only deepened the confusion that had already been triggered by Justice Minister Ziyambi's remarks in Parliament. On Wednesday, Ziyambi flatly stated that, "At the moment, we do not have any law banning tinted windows on vehicles," directly contradicting Presidential Affairs Secretary Tafadzwa Muguti. Muguti had confidently told journalists on Tuesday that tinted windows were outlawed, presenting it as an official government directive. The embarrassing back and forth has left motorists frustrated and observers questioning the administration's competence. Critics say the debate reflects a broader pattern of poor communication, lack of coordination, and governance failures under President Mnangagwa's leadership. Ndo mashoko ari kuratidza kuti vanhu havasi kufara aiwa leadership yemutungamiri wenyika. Vamwe vanouyawo zvekare vachiincluda nhau dzakasiyana siyana. Tinoona kuti pane mwana achikomenda achiti ngavabhadhare varimi vakaendesa chibage kuGMB muna Mei kusvika iko zvino hapana kana ati apiwa mari votaura yezvitima chirudzi ichocho. Vamwe vanopinda vachiti ndiwo futi vazvitaura, vanopinda vachiti vanopenga ava, there is nothing coming from these old madala. Ndo mashoko ari kuratidza kuti vanhu havasi kufara aiwa negovernment yemutungamiri wenyika yeZimbabwe. Aiwa kuchionekwa kunzi these guys varatidza kuti havana coordination pachavo, havana unit. Madecisions avari kuita nemitemo yavari kuimplya havasi kukurukura pachavo vese. Tiudzei mafungiro enyu moti kudi pamusoro penhau iyi. Pinai comment section medu mafungiro enyu. Musakana subscribe or like, turn on the bell icon.